KO Production. Diani Tungati mapepa aripo shamwari totokuratidza evidence iwe vamwe noti check check isusu toti check check for your salvation. Vamwe noti work work isusu toti work out your own salvation. Zita ririmo here mubhuku kana risimo gara wanyoresa zita. Nzira ndi Jesu kudenga ndeuku kana wakatengwa tone zita muvaratidze mapepa. Risiti ripo takatotengwa nevhangeri richota setopenga asi ndosimba kune vanotenda muna Jesu varatidze mapepa. Risiti ripo takatotengwa nevhangeri richota setopenga asi ndosimba kune vanotenda muna Jesu. Vamwe vachiukura vhangeri tichipupura isu ngetani tichidambura huruva tichipumbura isu. Hatisi kuzomira munzira, Jesu ndiye nzira, motono rambo chingovhira. Hatisi kuzonyutura mugiya, reverse takabvisa. Hatidzokere kumashure kune zvataratidze mapepa. Risiti ripo takatotengwa nevhangeri richota setopenga asi ndosimba kune vanotenda muna Jesu varatidze mapepa. Risiti ripo takatotengwa nevhangeri richota setopenga asi ndosimba kune vanotenda muna Jesu. Praisi yakabhadharwa paCalvary pamuchinjikwa. Risiti yakadhindwa neropa iri regwayana. Pakangoitwa swapa vana kumbotopa life yake Jesu kufira inini kuti nini one day ndigowonawo musi varatidze mapepa. Risiti ripo takatotengwa nevhangeri richota setopenga asi ndosimba kune vanotenda muna Jesu varatidze mapepa. Risiti ripo takatotengwa nevhangeri richota setopenga asi ndosimba kune vanotenda muna Jesu. Vamwe noti check check isusu toti check check for your salvation. Vamwe noti work work isusu toti work out your own salvation. Zita ririmo here mubhuku kana risimo gara wanyoresa zita. Nzira ndi Jesu kudenga ndeuku kana wakatengwa tone zita muvaratidze mapepa. Risiti ripo takatotengwa nevhangeri richota setopenga asi ndosimba kune vanotenda muna Jesu varatidze mapepa. Risiti ripo takatotengwa nevhangeri richota setopenga asi ndosimba kune vanotenda